Zimbabwe, welcome to Zim Reality ITV. Pakurenyedza kasiyana-siyana patinokuudzai zvinhu zvinenge zvichiitika mativi mana ese enyika. Nyaya ndinayo panapa guys, inyaya inosirisa, inyaya inorwadza, inyaya yemumwe mukadzi akarambirwa kupinda muchipatara then kusvika atozofira pagedhi. Ndine mapictures andinawo, ndine umboo hwandinawo, no DJ Sparks apata zvisina umboo. Zvinhu zvinorwadza because tine macomplaints atati tichinzwa even mumalocal edu isusu malocal clinics edu kuti nesi ningazoita zvakati, especially kumaternity side uku vakabvunza vakadzi vese vakaenda kumaternity kuti manesi ari very rough, but anenge asingazivi kuti vari kuisa upenyu hwemumwe munhu parisk. Guys, ndine zvandinazvo ndandikuratidze, asi before munozvati itsika yedu paZim Reality ITV kutanga kumhoresana nekusimbisana nevatanga kusvika panapa muzuva ranhasi tichivati guys, please gamuchike makubva panapa musabve panapa musina kusubscribe. Asi kuna wakasubscribe kudhara aiwa wanofanira kutendwa, ngawatendwe, tendwai, ropafadzwai nedenga, right? Uye zvavada kuzotoba business nesu ngavasati kutibata panamba dziri pascreen, idzo namba dzatinobatika idzodzo, vane music yavo, vane mavideos, vane macomedy, vane anything, vane mabusiness, ngavasasvike kutibata. Right guys, ndandiri painternet ichimbongwavhangwavha zvangu then ndimarasangana neheadline iri pascreen amu yekuti manesi akaramba kuti mukadzi uyu apinde muchipatara kuti vakwanise kumubatsira because anga amanheru kusvika munhu atofa. Ino zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosirisa kuti kuonei vanhu vasinawo maethics, etsika nemagariro akanaka nevamwe vanhu, vasinganzwiranewo tsitsi neupenyu hwamwe vanhu. Kana munhu achirwara tatirai by all means kuti tibatsire mumwe munhu because mumwe munhu agona ngati nefamily yake yanenge ichitolook up to iye kuti umutarisa kuti ndo pane pachibva chikafu iwo varamba kuti apinde just because maybe vakwanisa ngomubatsira, maybe vakwanisa ngomubhandeja kuti ropa risabude zvakawandisa or anything chayakwanisa kumita. Ngative tine mwoyo wekunzwikirana, especially kumanurses edu muno muZimbabwe munomu, vanenge kungatitsika kavanoita. So ngatitarise macomplaints anobva kumaternity, especially manesi angari kumaternity kwekwe havabate vanhu zvakanaka. Mumwe munhu handikuna kutosvika pakufa kana kuti mwana asvika pakufa nesi achingonhonga achingoita pamunondo pamusasa. So I said this video kuti kana pachinge paine nesi anenge achiona omana tokumbirawo hedu on behalf of everyone, on behalf of Chiku Ameno guys, tokumbira kuti kana mapatients achinge auya kumanesi trai kumabatsiro zvakanaka, iwewe nemwoyo wekubatsirawo, mumwe musi ndiwe change uchirwara zvida kubatsirwa. Manesi akati I don't think zvingafambe. Anyway, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Sparks Record.